CS Records. There is a lot of things we should be thankful for. Just by thanking God for the little we have, it makes God very happy. Yes. My sins and kodzere kunge ndiri pano nasi asi akanzima rugwaro rwakatarwa zvakatsarwa nomuvengi mandu yangu satan muvengi pavakati andibudirire ndichakunda kukunda nokupfurikidza ndinotenda handina kana pressure changu chete is just to give thanks cause the world is been for the one yeah. CS Records.